Ndepi Manda Clinton. Ndepi zviri sei sei? Zviri right. Ndinavo madam. Eh, taura tinzwi. Ah, ndinotenda nezvataitirwa naBlabonje. Izvi takatoibata iyoyi. And yakutondochekwa huro. Ndobva ndakangirwa. Nani manje? Eh? Nani manje? Namadhamu. Madhamu. But zvinhu zvazvo zviri kuitika zvekudya, but isusu taidawo zvedu zvekutiwo kuti tiimpuruvewo one zvakaita kamaketi. Ndozvandoda kuti, because ndo pamwe patinobhesanapo ipapo. Akataura, ndakazvinzwa zvese zvese, tinotowirirana zvese. Taurirana, chimbotaurawo. Anonzi Bulabonzi. Hanzi mubikirei huku mukomana. Eh, hanzi foni ngaabike huku. Aiwa, ndiri kubika, ndiri kumukangira. Kwete zvake zvekuti anongodhakwa dhakwa izvi. Eh? Aiwa, akagona, ndiri kubika. Tasitorina mari yemuriwo nhasi, tachitoshati nei. Hapana apa madomasi, machangisi, machangisi ndazwa nawo shamwari. January, December tingodya changisi. Tinofana kutodyawo zvimwe zvinhu, change diet, ndozvinofana kuitika sengezvi. Apa ndinotenda, maita zvakanaka, maita bho, Mwari ngakurangarire. Mandi wakateerera zvawakataura. Eh, wakati Right, huku iyi Yakutotanga kutotemerwa. Tondo huku hanzi iri kundobikirwa mumba mangu vachiona kuti zveshuwa kuti mava mese here. Ndokupakurira Hanzi yose. inini ndinofanira kuti ndive newewe. Saka huku yacho ndakupakurira Ndoda yose. kuti umbopindura apapa. Aiwa, ndiri kubvunza, huku yacho ndakupakurira yose here? Uda kudya wega. Ah, kuda kunzwa kuti ndo Atinongobikira kumba kwachere. Ezve. Todya toseka. Todya twese ka. Ikaka saka unongouya uchiita kamajira, anditi? Saka pana chakaita ndizvezvo. Kawani. Munofanira kubatana ndika. Tinotobatana, hatitati. Aiwa, nei takatobatana. Tinotobata, takabatana kudhara. Aiwa, usazoita hard hard ka. Soft. Aiwa, pana Soft unodzipa munhu. Adzipwa ndiani? Kondese kudzipane. Hazvidzipani. Ah, akoma. Ndendazviwanirawo ipapo. Oh, ndopaunozviwanirawo. Alright, ah, iri bho. Akawani. Saka munyatsodya muguta ndika. Akadhakwa, handisi kumupa. Ya, iwe wasinzwa ka. Akaenda akadhakwa, handisi kumbomupa. Anzwa yakadhakwa hakuna. Baba vauya vakadhakwa. Ndotomupa kana ari sober, because anozokangana akati waikandinyima. Kondokudhakwa nei? Mari yacho ndisina inini, handioni mari yekudhakwa yacho. Ndodhakwa nei? Nhasi uri sober. Ndodhakwa nechii? Nhasi uri sober. Completely sober chaichai. Yeah, completely. Completely sober. Yeah, aiwa bho. Saka ite zvekuti huku ikangwe. Yakangwa. Alright. Kana takuzodya tichakudedza. Ndichazogadzira time time, ndambogadzira. Time time arambotsvaka mari. Wambe tazvareke. Alright, iri bho.